vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyapo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. So I am a woman uye zvekare I am aged 26 years old and ndine munin'ina wangu uyo ane makore 19 years. So she recently got married. So pese apa ainge ari kuZim, then ndokubva azoroorwa, ndokubva azochata. So she is now staying here in South Africa. So vakati vagara for about 3 months, ndokubva azoti kwandiri, sisi bamunini venyu vari kuti vanokwanisa kukutsvakirai basa, ndokubva ndazouya kunoku. Inini wamukoma handisati ndakambopindawo mumarriage uye zvekare handisati ndakambogarisana kana kurara nemurume, saka ndakabva ndachizouya kunoku uye zvekare ndiri kushanda. Zvino mukoma Nashe, zvinhu zvandava kunzwa munyama dzangu zvinotoda kutoti zvinge zvichitopedziswa nemurume, because I am feeling kuti tofanira kuti ndinge ndichimboita get in between the sheets nemunhurume. Zvakatanga sei mukoma? Pese apa ndainge ndisina kana basa kana kuti hanya nevanhu vanoita bonde, but there was this other night pandakangokaruka ndamuka ndikabva ndanzwa kuti munin'ina wangu ainge ari busy nabamunini. Ndakaverenga mukoma ndikaona kuti vanhu ava vakatochovha almost an hour, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazotanga kundipa mafeelings. Chokwadi chiripo ndechekuti ini ndava kutochiva munin'ina uye zvekare upenyu hwaari kurarama ndichichiva murume wemunin'ina wangu. So ndatova nemazuva akati ndichitosejuza ivavava bamunini uye zvekare ndinotoona kutoti vatova nekamwe kareaction kavava kuita kwandiri, like mazuva adarika awo mukoma ndakazosvika pakuita zvevendi. Musi wacho kwainge kuchipisa, munin'ina wangu ainge abuda aenda kumall, ndobva ndatoti chance given. Saka ndakabva ndazongoenda kuspare kwandinorara, then ndikabva ndadzoka zvangu. Ndainge ndakangopfeka dress but underneath ndainge ndisina kana chandainge ndiinacho. Ndokubva ndasvika ndikabva ndanogara zvangu pacouch, ivo vainge vachiona zvavo mamovies avo. But kamugariro kacho kandakaita mukoma, kana ivo vakatozviona kutoti ma1 aya ainge atanga zvekuti vakaramba vakanditarisa uye zvekare ndikabva ndavarakidza. Saka handizivi kuti ivo vari kundifungirei, but tatova nemazuva tichingoti kana tikatarisana ivo vanobva vanyemwerera, neniwo ndinobva ndanyemwerera. Saka I don't know if I should continue, because ini ndava kutoda murume wemunin'ina wangu. Ndiri kuda kuti ndinge ndichitongogarawo pamurume wake, because murume wake kana ndichitarisa uye zvekare ndichiona kaupenyu kaari kuraramisa munin'ina wangu zvekare nevabereki, kaupenyu kavava kurarama kubva gore richitanga, upenyu hwavo hwatochinja. Saka ndanga ndakufunga kuti zviri nani kuti tinge tichitongoita vaviri pamurume ipapo. Ndinganzi ndatadza here kana ndikaita saizvozvo? Already I am attracted to him, and ndanga ndisiri kuda kuti ndinge ndichizosvika pakuita musikanzwa nevamwe varume kunze uko, musikanzwa wekuti handizonoroorwi. Zvinoita here kuti ndinge ndichiuya kuzogarawo pamurume wemunin'ina wangu? Please ndibatsireiwo kana iri sechechi. Aiwa, chechi yedu inozvipfumidza kuti murume ange achikwanisa kuita vakadzi vake vaviri. Ndinokumbirawo kuti mundibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section, because ini ndava kutozviudza kutoti zvimwe kuda ivo vachiti ndinofanira kuti ndinge ndichiuya kunoku kuJoni, pamwe ndozvavari kuda izvozvo, vachingonyara zvavo kundiudza. Dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu way. Strange things indeed they do happen in this world. Regetsai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. In a few weeks time mukoma, mudzimai wangu ari kufanira kuti ange achiendawo kumhiri kwemakungwa uko kwaari kufanira kuti ange achinoita nurse aid yake, but ndine hope idzo dzandiri kuramba ndichingorota. Ndiri kurota ndichiperekedza mudzimai wangu. Zvino ndinoti kana ndasvika naye paairport paya patinenge tava kuda kunoti bye bye, anobva andifuratira. Ndinoti kana ndamubvunza kuti
ko zvawava kutoenda usina kumbonditi bye bye. Iye anobva ati nezvako ini handichada. Saka pandakatanga kurota hope idzi ndakangoti zvimwe kuda ingoriwo fiye kuti mukadzi sezvo ava kuenda kuchando unenge uchingotyawo kuti zvimwe kuda anokwanisa kuzokusiya, but hope dzacho ndiri kuramba ndichidzirota. Uye zvekare ndakazosvika pakurota baba vangu vakashayika, ende baba vangu vakatoshayika apo pandainge ndichiri mwana mudiki. Saka ndakavarota vachinditi mwanangu wakaita mistake, mira ndinge ndichikurakidza kuti wakaita mistake papi. Ndokubva tatanga kufamba, asi chakandinetsa ndechekuti ndakazokaruka tava kufamba tiri mune imwe nzvimbo yekutoti ndakatoona kutoti kuingakwani zvatatova kuUK. Tichifamba kudaro ndo pandakabva ndachizoti kuna baba, baba honai. Vakabva vanditi kuoneiko ndai mwanangu. Ndikabva ndati muroora wenyu uyo, because iye mukadzi wangu ainge achitocrossa road. Then baba vakabva vati haasi muroora wangu uyo. Ndikati wai muri kudaro? Vakabva vati nekuti atova nemunhu waari kugara naye, atova mukadzi weumwe munhu. Mukoma ndakabva ndati kwete baba, you are mistaken. Mukoma akati achinokrossa road kudaro ndokubva kwazouya imwe motikari. Iye akatoita sekunge ainge asingandioni inini nababa vangu, ndokubva atonopinda mumotikari muya. Akati apinda mumotikari ndikationa kutoti ainge achitorakidza kutoti murume iyeye ainge ari murume wake. Ndakabva ndarwadziwa mukoma zvekuti ndakatomutswa naye mudzimai wangu, because ndaitochema ndiri kuhope nekuda kwepain iyo yandainge ndichinzwa. Akabva andibvunza kuti what was I dreaming about? Ndikabva ndamunyepera because ndakatya kuti ndinge ndichimuudza kuti ndo hope idzo dzandiri kuramba ndichingorota. So mhuri yeZimbabwe ndauyawo pano, uye zvekare ndiyowo confession yangu iyo yandiinayo. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndikudawo kuti munge muchindibatsirawo kune vanogona kududzirawo hope idzi. Please ndibatsireiwo. Dzinoreva kuti kudii? Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section kuti haisingori fiye here. Zvimwe kuda ifiye chete yekungoti madhamu vari kuenda kuchando, but hanzi why is it hope dzacho ndiri kuramba ndichingodzirota hope dzacho. Saka ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavhika chitupa changu. Inini I am no longer feeling comfortable kugara nemurume wangu. The reason as to why I am no longer feeling comfortable, it is because murume wangu akatenga pfuti. Mukomanashi, murume wangu akabva mukutenga pfuti. Ndikamuti ko pfuti munoidii? Tiri kugara zvedu tiri kuno kuSouth Africa, uye zvekare murume wangu munhu wekuti he is considered to be a millionaire. Saka akabva ati it is his own form of protection. Zvino the reason as to why I do not feel comfortable at all inyaya yekuti nemurume tinomboita dzimwe nguva dzekuti tinenge tichinetsana, ende tinonetsana kwenguva refu mukoma nekudawo kwezvimwe zvinhu zvinoitika mumarriage medu. Saka now that pava nepfuti iyi ndava kutya kuti zvimwe kuda anokwanisa kuzoita lose control akandipfuura. Pfuti iyi mukomanashi akaitenga zviri pamutemo, malaisensi zvose anazvo, inogara yakalokerwa musafe, but dzimwe nguva mukoma tinonetsana kutosvika pakutorovana chaiko. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Murume wangu ndingamuonesawo sei kuti pfuti iyi yatiinayo mumba inokwanisa kuzokonzeresa mune ramangwana, even though achiti it is for his protection. Ndibatsireiwo hama dzangu kuti munge muchinzi mune pfuti mumba apa muchiita domestic violence, zvinoitawo here? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. I am guilty. Inini ndiri murume ane makore 57 years ekuberekwa, uye zvekare ndiri breadwinner. Ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Mukoma hama dzangu dzose zvitamburi zvekupedzisira
pamudzinza imo mune chipo chehuvhimi. Saka baba vangu ndo vakakwanisa kuona kuti mumhuri mune chipo chehuvhimi, even though baba vangu vainge vatori elder, but vakabva vatanga kufambira nyaya dzacho in secret, vakabva vasimbisa chavo chipo chehuvhimi, vamwe vose vari murima tichingonzi tinonamata. Asi baba vangu manje patakazotanga kufamba apa tainge tava kufambira nyaya dzangu inini dzekuti ndinge ndichizoya kuno kuchando kwandiri nemhuri yangu. Mukuzonofamba ndipo pandakabva ndazonzi laki rangu randainge ndiinaro rainge risina kusimba zvekuti visa rangu raikwanisa kuzoitwa denied. Saka zvainge zvitonzi painge pachitodiwa laki iri rainge riri pacousin sister yangu. Saka yainge yatova nhau yekuti tainge tichifanira kuti tinge tichinomubira chipo chake kuitira kuti chipo chake nelaki rake ringe richizoya pandiri, otherwise visa rangu raizoitwa denied. Saka ndakabva ndazonzi inini yainge iri task yangu yekuti ndinge ndichitsvaka chinhu chandinomutengera. Pakunomutengera whatever that I was going to buy for her, zvino ndiko kuzomutorera chipo kwandainge ndichizomuitira. Saka cousin sister yangu iye nemurume wake vanoendawo kuchechi mazioni. Saka ndakabva ndazonomutengera, ndakamutengera Zambia, ndikabva ndazomupa Zambia riya, akafara zvisingaiti. Saka achinogamuchira Zambia riya ndiko kumutorera chipo kwandakaita ikoko, but takati tamutorera chipo chechiya laki riya, but chatainge tisina kuziva ndechekuti iyo cousin sister yangu iye ainge akagarwa nezimbuya remudzinza iro rainge richimuchengeta. Saka patakazozviona kuti ndo zvainge zvoitika because mwana wangu akarwara, but neniwo ndakatomboita sekunge ndava kuda kurasika njere. Ndakati ndichidrive one day mukoma, ndakangokaruka ndava kunzwa mazivoice aitaura neni, ndikabva ndapaka motikari pasaiti peroad, ndakakazika kufonera mudzimai wangu, akabva azouya nababa naamai vangu vakabva vachizonditora. So mushure mekunge ndaputsa ndapenga kudaro, mwana ndokubva azotanga kupenga. Takabva tamhanya kun'anga in secret kuya mwana wangu paakatanga kupenga, tikabva tanovhara mweya uyo wainge wakachengetedza cousin sister yangu. Zvino takabva tanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitenga mucheka wegreen wehuvhimi according to the number yevana vemumhuri, but vegeneration yangu inini, like my brothers nemasisters angu, even in the extended families. Inini ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizotenga, pakunotenga paya ndaizotenga 1 meter per person. Saka takabva tazopinda mutown tiri inini, baba, amai vangu nemudzimai wangu, ndokubva taverenga nhamba yemabrothers angu zvekare nemasisters. Saka in our generation we were 24 in total in the extended family. Saka ndakabva ndatenga 24 meters according to our number, zvisinei nekuti munhu wacho ainge akatofa here kana kuti asina. Ndakatenga 24 meters mucheka uya wegreen, then mucheka uyu ndikabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiti for each and every meter. Ndakatogara ndakumbira mushopu muya kuti vange vachindiisira emaka on each and every meter. Saka each and every meter ndakabva ndazonyora nemaiti maka yered zita remuridzi waro, kuri kubata shavi iro rinenge richichengetedza iyeye uyo anenge aine zita randinenge ndanyora pamucheka ipapo. Zvino kana kuri kunzi kana azofa, zvandinofanira kuti ndinge ndichiita ndezvekuti ndinobva ndatora zvekare peni ndobva ndazokansela zita rake, uye zvekare ndinofanira kuti ndinge ndichikansela nepeni zvekare yered. Saka mucheka uyu mukomanashe uriko kuzimu uko, mucheka uyu unogara kumba kwangu kuHarare. Kana kuri sekuHarare ndine dzimba dzangu idzo dzinokwana kuita 3. Saka vehukama ivo havazvizivi kuti ndine 3 dzimba dzandakatenga muHarare. Munhu anongozviziva chete muzukuru, uye zvekare sometimes ndiye anopota achienda kunogara ikoko, but anongonogarako achinocollecta marentals nekusiya aona kuti pamba panenge pakachengetedzeka here. Kana muri seman house hamuna anotendedzwa kupindamo kunze kwake muzukuru iyeye. Saka ndine macotage maviri avo andakazovakisa, saka malodges vanogara mumacottages imomo, then muzukuru ndiye anopota achienda kuachinotarira kuti pamba pakachengetedzeka here, then iye muzukuru anogara kune imwe imba yangu
uye zvekare neimwe imba iyo yatinoti kana tabva kuno kuchando tichidzokera kuzimu ndokwatinogara ikoko. So mukomanashe hakutotendedzwi hama dzangu kusvika zvachose. Then kumusha uko pamba pababa pane muorchard then nemibhanana. Saka kumibhanana ikoko ndo kune rimwe bhodhoro iri takaricherera ikoko baba pavainge vachiri vapenyu. Saka amai vasati vashayika ndivo vaipota vachienda kuorchard ikoko. Kune bhodhoro iro rine mhiko dzacho dzatakacherera. Then sezvo amai ivo vakazofa pamba apa pagerewo vamwe veukama nevashandi, ndini ndinovabhadhara vashandi ivavo. Saka kana paine zvinenge zvichida kunozadzikiswa, ini sezvo ndisingakwanisi kuvako kumba 24/7, muzukuru uyu ndiye anoziva nyaya dzose, uye zvekare nemudzimai wake anotodziziva nyaya idzi. Iye mukadzi wemuzukuru ane zvakewo zvinotomunetsa zvatakatomubatsira tikazotofamba naye tikaenda naye kun'anga, because ainge agara ainewo shavi rake rainge riri paari rainge risina kunaka. Saka kufumurana hapatomborina kufumurana nekuti tose tinoziva zvatiri kuita. Saka muzukuru uyu ndiye wandinopota ndichituma uye anogara nemhuri yake pamba pangu. Saka haambofi akandifumura, anogara koko Harare. Anoti kana akaenda kunorara kune imwe imba yangu ndine rumu yandakamupa yekuti anofanira kuti ange achiraramo, uye zvekare rumu iyaya ine machira atakasunga emashavi hakuna anotendedzwa kupindamo. Wose anenge afamba, because veukama vanoitawo vachifamba vachida kunzwisisa kuti ko why is it mumhuri mapinda nhamo yakadaro. Wose anenge afamba kana akataura pafamily group zvaanenge audzwa, I then say kuti zvemidzimu izvi nemashavi ndezvemadhimoni, isusu takangokurawo tichinamata. Saka ndinotongovharawo ndichitongoti izvozvo ndezvemashavi nemadhimoni. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi wose uyo anenge ati afamba akatanga kutaura zvose zvaanenge audzwa mukufamba, then tinobva tamuudza kuti isusu hatiite izvozvo, tinoita zvekunamata. Strange things indeed they do happen in this world. Yo.